Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi zita rangu ndinoitwa Tariro. Ngomanashi ndiri kugara kunoku kuLondon pari zvinozvi, but kumba kuAmerica ndinogara kuTexas ndo kune vana vangu. Kuno ndanga ndakauya ndichiti ndinge ndichimbozorora kuzorodza pfungwa. Ndine mamwe macousins angu ari kuno kuLondon, but zviri kunditevera. Kunyange ukanzi waenda kuMars kuChina unongoramba uchingotevererwa nemhepo kana mumba menyu muine anenge akapara ngozi. Tinonetswa nemweya wechipoko, zvatova nemakore, but iko zvino zvava wese. Amai vangu vainge vambori neimwe n'anga avo vainzi vaBhanda. VaBhanda ava vaitopota vachitoya kuAmerica. Yainge iri n'anga yekuMalawi yainge ichibatsira amai vangu. Saka hama dzaamai dzakabva dzachizotanga kufamba vakazozviudzwa kuti amai vangu ivo vainge vachipota vachibetserwa nen'anga kuitira kuti mweya wengozi usazonetsa ivo nevana vavo. Saka vainge vakagadza mhepo idzi pavana vehanzvadzi dzavo. Saka takazoitwa go back to sender. Mukoma, go back to sender inorwadza kani. Munhu anokwanisa kusakuudza kuti wakandigona pa go back to sender, but iye anenge asingachararami zvakanaka. Amai vangu mukomanashi vainge vari munhu ainge ari a very good business woman, ende vakasiya vadzidziswa nababa vangu kuti business vanorirana sei, because hama dzababa pakafa baba vainge vachida kutora upfumi hwababa, asi amai vainge vachitoziva kurana business. Saka vakangoramba vachingorana havo business, but nekuda kwekuti vane machallenges avakasangana nawo semunhukadzi mubusiness, ndo zvakazoita kuti vange vachizova nemwoyo wakaomarara stereki, zvokuti vainge vasinganzwiri kana munhu tsitsi. Takakurira mumari, tainge tiine zimba uko kuBorodale, imba yainge yakakura iyoyo, nanhasi ichiriko pari kugara malodja, but ndine secret yandichazokuudzai pamusoro peimba iyoyo. Inomanajewa neimwe real estate company, because isusu kuZimbabwe tatova nemakore akawanda tisingachazivi kudzoka kumusha. Mai vangu vaizivikanwa vaita zvematenda emugovernment ende vaita zvekutengesa zvinhu zvakasiyana siyana. Vainohodha kuChina, even mamachine emumafactories vainomatenga kuChina vachiuya kuzomatengesa muZimbabwe. Amai vangu vaiti kana vachitaura vaiti umwe noumwe wedu ari kurarama pari zvino ane mutengo wake. Ndiwo mutemo wavairarama nawo, kuti munhu wose panyika pano ane mutemo wake. Ende vainge vachizviudza ivo kuti kana pakaitika pakaparwa mhosva inofushirwa nekuda kwekuti une mari here kana kuti hauna. Kana usina mari unopinda mujeri, asi kana uine mari hauende kujeri. Amai vangu vainge vatori mbinga yechikadzi. She was a good business woman. Asi mukomanashi amai vangu vainge vaine blind love towards the teacher. Teacher is the last born in the family. Vainge vachiteerera teacher kudarika isusu, ende teacher vaimuda kutotidarika. Tichaona ainge ari mwana wekupedzisira mumba medu, saka akange ari mwana ainge aine musikanzwa. He was very spoiled. Aisarohwa, isusu tairohwa, but teacher kunyange akaita musikanzwa aisarohwa. Ende vaimuda, vaiwanzokufamba naye. Saka akazoti ava ne18 years mukomanashi akabva achizotanga kuita zvevasikana. Apa aingofamba asina kana license, achitendedzwa kudhiraivha kana motikari dzataitotya kana kudhiraivha isusu taiva nemalicense. Paiva paine imwe Mercedes Benz yaamai vangu. Motikari iyoyo mukomanashi tainge tisingabvumidzwi kuidhiraivha. Akatsika munhu akafa, ndo mhosva yekutanga. Atsika munhu akafa, nyaya iyoyo mukomanashi yakangovharwa zvikanzi munhu wacho ainge akadhakwa. Zvikanzi zvakaitika usiku. Apa motikari yakanzi yainge ichidhiraivhwa nadhiraivha
because ticha ainge asina license, hana kana kumbosungwa, driver ndiye akatosungwa. Amai vangu vakatomhanya nadriver paaccident scene mushure mekunge vamubhadhara mari, akaita sekunge ndiye ainge atsika munhu. Hapana kana kumbowanikwa witness. I think kuti amai vangu vakabhadhara mawitness kuti vasazoenda kucourt. Nyaya yacho ikatongonzi yainge isina enough evidence, plus munhu akanzi painge paine mareports, mamedical reports ekuti ainge akadhakwa. But of course amai vangu nekuda kwekungwara, I think kuti vanenge vakatogadzira everything. Tichaona uyo mukomanashi akabva achizotanga kudanana neumwe musikana uyo ainge achinzi Nyasha. Nyasha ainge ari mwanasikana umwe murume ainge achishanda sagarden boy panext door pedu. Murume uyu ainge ari murombo zvekuti aitonzwisa tsitsi. Nyasha ainge aine 16 years, ainge ari musikana ainge akanyarara uye zvekare ainge achiremekedza vanhu vakuru. Taitongovatarisirawo pasi because vainge vangoriwo magarden boy, vana vemagarden boy vachigarawo muBorodale. Saka nekuda kwemutemo unoti hazvitendedzwe kuti mwana ari below 16 ange achizonzi anoita zvemaboyfriend. Apa tichaona he was above 18. Saka tichaona mukoma haana kumupfimba, ndokutaura kwakaita Nyasha. Anoti akangoita zvekungombunyikidzwa, akaunzwa pamba, akaita zvekushandisirwa mari nechisimba uye zvekare nematricks, sezvo ticha ainge ava kutoziva kuti chii chinonzi vanhukadzi. Akamubata chibharo mumotikari yaamai muMercedes Benz imomo. Kumasiti emotikari kwainge kwakatozara ropa kuratidza kuti mwana uyu ainge asingatozivi chinonzi munhurume before that. Saka akazonomusiya pamba painge pachishanda baba vake vachigarapo ipapo. Saka baba vacho naamai vacho zvakavarwadza zvainge zvaitika, vakaenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa, amai vangu mukomanashi vakati hakuna zvakadaro, vakati Nyasha uyu ainge agara achiita zvevanhurume. Vakabva vachizobhadhara mapurisa, vakabhadhara mapurisa mari yakawanda kuti dhoketi ringe richizobvarurwa. Dhoketi rakangonyangaridzwa, vakabhadhara zvekare nevatongi vedzimhosva, vakabhadhara zvekare baba vaNyasha kuti nyaya iyi isazongoramba ichidzoserwa kumapurisa. Vakawirirana vakanyorerana pasi zvekuti kana vanhu ivavo kana vachichengeta madocuments vanokwanisa kunge vachiri nebepa racho iroro ravakasainirana pasi naamai vangu. Vakanyorerana pasi vakaitirana chibvumirano chekuti tichaona iye ainge achazoroora musikana iyeye. Asi kwakange kusiri kuroora kwechokwadi, kwaitongovawo kutongounzawo munhu kuti ange achiuya kuzogara pamba pedu as a maid. Amai vangu vakabva vachizodzinga maid nekuti pamba pedu tainge tiine mamaids maviri, vakasiya umwe maid asi vakazomudzinga zvekare basa. Saka muroora ndiye ainge ava kushanda samaid aitirwa hutsinye. Mukomanashi aitirwa umwe hutsinye hwekuti zvaitorwadza, and ainge achigara muspare bedroom imomo mumain house, but aishungurudzwa. Amai vangu vainge vasingadi muroora, vaimuudza kuti anonhuhwa, vaimuudza kuti kunyange ainge akanaka but he does not deserve kuti ange achizoroorwa muclass isiri class yababa vake. Akati varombo hamufaniri kuti munge muchizowadzana nevapfumi, kunyange zvikanzi wakanaka sandiro ticket rekuti unge uchizoroorwa nemwana wangu ticha. Mukomanashi akaramba achingoshungurudzwa, ende ndakaona kuti ainge ava mwana ainge ava nedepression, but ndaiki ndisati ndava kunyatsokuziva kuti depression inokwanisa kuzokonzeresa kuti unge uchizosvika pakuzocommita suicide. Ndaimboedza kumukurudzira kuti zvainge zvichazonaka, but kutaura kwandainge ndichiita naye handina kunge ndakaziva kuti munhu ainge atoita sarudzo yekuti ange achizozviuraya. Mukomanashi ainge asingamboratidzwi rudo zvachose. Aiunza vamwe vasikana mumba, then obva achizoti mukadzi wake ange achienda kunorara mudining, kunorara zvake kana mulounge. Nyasha uyu aiti kana akatanga kuchema, amai vangu vaikwanisa kana kumurova vamuti buda panze. Saka akazozvidzidzisa kungonyarara achingozvionera zvake mamovies, apo hanzvadzi yangu paanenge auya
nevamwe vanhukadzi pamba. Aiitiswa mabasa ose. Mukomanashi aikwanisa kunzi natichaona ndiainire jaketi rangu kana kuti trouser rangu rakati ndikuda kumboenda kunoona girlfriend yangu. Aitongova munhu aingoshungurudzwa apa vabereki vake vainge vachipiwa mari yakawanda. Saka nerimwe zuva mukoma takangonzwa sound yakaitika muspe bedroom. Ndakamboda kuenda kunodongorera kuti ndige ndichiona kuti chii chainge chaitika, but ndikazongoignore. Amai vangu vakangoridza tsamwa. Hatina kunge takaziva kuti ainge achitogomera, ainge anwa mushonga wemakonzo. Pandakazoenda mukoma ndikanoka ndikanzwa munhu asingadaviri ainge akakiya door. Ndakangonzwa kuti there is something that had happened. Ndopandakaita zvekukika door ringavhurika, ndikadaidza garden boy ndikati paza door iri. Amai vangu vainge vachipopota vachiti chisiye, maybe chatiza nepawindo. Patakanovhura door wanikwe kuti iye ainge akazvambarara zvake pafloor apa ainge akaita kubuda furo nemumhuno mumukanwa neropa nemunzeve. Ainge akanyora katsamba aka kakatorwa naamai vangu vakadzinga garden boy mumba. Ainge akanyora iye akati, sezvo makanditora mukaita sekunge munondida panopamba ende mukandishungurudza kusvika ndichizozvipfuudza sezvandaita izvi, zvafanana nekuti matenga chipoko changu uye zvekare hamukwanisi kuti munge muchizondibvisa mumusha menyu. Tichaona iwe, tichaona, tichasangana pamberi apa. Ndokatsamba ako kaakasiya akanyora kainge kakatozara nemarutsi. Mukomanashi zvakatevera mushure meizvozvo ndezvekuti amai vangu vakabva vachizodaidza ambulance. Nyasha uyu akatorwa chiri chitunha asi akabviswa pamba pedu achiita sekunge ainge ari munhu ainge achirwara. Kwava kubva achizoendeswa kuchipatara, kuprivate clinic. Aendeswa kuchipatara ikoko akaita sekunge ainge afira kuprivate clinic, asi hama dzake dzakazosvika pakuzviziva. Mushure mekunge vazviziva vakabva vachizouya pamba pedu. Vainge vaine chitunha chavo ndokubva varamwa chitunha pagedhi. Chakaita kuda about an hour chiri pagedhi. Chitunha chikabva chachizopinzwa muyadhi ndokubva chachizoiswa mumba kweusiku hwose chiri mumba. Apa ainge atombogara mumochwari for 7 days. Mufunge zvenyu, mangwana acho makuseni pakasvika maCID. Baba vanyasha vakarohwa, vanhu vazhinji vakavanzwira tsitsi. Nyasha akanzi ange achienda kunovigwa, akaenda akanoita zvekutongonoraswa zvake kumbudzi. Mushure mekunge chitunha chemusikana uyu avigwa, ndopatakaona kuti zvinhu zvainge zvachinja. Tichaona nerimwe zuva akati achifamba iye anoti akasangana nebenzi. Asangana nebenzi kudaro, hanzi benzi iroro rakatanga kumumhanyira richiti, tichaona murume wangu, ndini Nyasha mudzimai wako. Hanzi ndozvarakataura benzi iroro. Akatanga kutiza. Paakatanga kutiza, hanzi rakatanga kunhonga matombo richiseka richiti, uchazviona ticha, uchazviona. Unofungidzira kuti mari yaamai vako, unofungidzira kuti ndoichagadzirisa zvose. Manje kana ndiri seni hamusi kuzondigona. Ndikuda kukuratidzai kuti makapusa stereki vapfana. Akatouya, mahwindo emotikari ainge akapwanyika. Usiku ihwohwo takarara tichifamba kwava kubva tachizoenda kuChipinge. Tichinosvika kuChipinge takabva tachizobetserwa nen'anga yaizivana naamai vangu. Takagezeswa, tikatemererwa mishonga, tikadzoka kuHarare. Takagara kuda about 1 month. Maid ainge akabva mushakwa naamai. Since that other maid ainge akatiza mushure mekunge Nyasha azviuraya. Saka maid uyu mukomanashi ainge ava kupota achiona chipoko chaNyasha, but iye aiti aingoona dress rinenge richingoita sekunge riri kungofamba mumhepo, but dress iroro pataimubvunza kuti rainge riri dress rakaita sei, aitotiratidza because hembe dzanyasha dzichiriko kuBorodale dzinogara mune kamwe ka storage room. Ameno kana dzichiriko maybe dzinenge dzakatodyiwa nemuchenje sezvo makore
awanda kudai because hama dzacho dzakaramba kuya kuzotora hembe dzake, anything that belonged to her. Saka aitotiratidza kuti dress iri ndinoriona rinenge richiita sekunge riri kufamba mumhepo richibhururuka. Saka zvinhu mukomana Shi zvainge zvisina kana kumbochinja kunyange tainge takaenda kun'anga. Amai vangu vakaita desperate yekuti vainge vachifamba mudzin'anga dzakasiyana siyana vachingodyirwa mari, vainge vasati vasangana navabhanda. Pane imwe n'anga yefeki yakatombouya pamba. N'anga iyi yainge iri yefeki mukomana Shi zvekuti yakatikururisa hembe dzose tikanzi taifanira kuti tinge tichigeza hanzvadzi dzainge dzisina kupfeka, iniwo ndisina kupfeka, amai vasina kupfeka, tikagezera mudhishi rimwe chete. Mufunge zvenyu mukomana Shi apa tisingakwani zvakare, but takaramba tichingoona chipoko. Amai vangu vakabva vachizoti taifanira kuti tinge tichibuda muZimbabwe, vaida kuti tinge tichizoya kuUK but tikazotizira kuAmerica kuti tinge tichizotanga upenyu hutsva. Vakafungidzira kuti zvimwe kuda kana tikayambuka gungwa tikabuda muAfrica zvinhu zvaikwanisa kuzochinja, but zvinhu hazvina kuchinja. Asi tava kuAmerica ndipo apo amai pavakazowana contact dzavabhanda. Vabhanda vakatanga kutibatsira vachiuya kunoku kuAmerica. Vaiti kana vakatibatsira vopiwa mari naamai. Takatombogara mukomana Shi kuda kweabout 4-5 years tisingazivi chinonzi kuona chipoko chake nyasha. Tichaona mukoma akazotanga kupenga, but he is married. Kana ukamuona achifamba hautombofungidziri kuti munhu anopenga, but anotopenga atori nemapiritsi avo aanotonwa nekuti ainge ava kugara achingochiona chipoko cheainge ambori mukadzi wake. Chipoko ichi unokwanisa kuchiona kazhinji kuma 4 am unongokaruka wamuka like nezuro. Ndanga ndatoikanganwa nyaya iyoyo zvakaitika nezuro. Mukomana Shi zvakaitika nezuro ndezvekudai, ndakaona uyu nyasha chipoko chake ainge akamira pawindow remubedroom mandainge ndakarara. Curtain rainge rakavharwa, but pandakazomuka ndakaona kuti curtain rainge richitozvivhura rega. Curtain richitozvivhura rega, asi munhu ainge achivhura handina kumuona. Chipoko chake ndakanyatso kuchiona paakangoti azviona kuti ndainge ndamuka akabva atiza. Ainge ari munhu weblack ainge akandidongorera. Chipoko chake unokwanisa kungochiona muTV, uchiona movie rotomboita pause otomuona anenge achifamba zvake ariko kumba kuBorodale uko achiita mabasa ake, achiklina uye zvekare achizotanga kuchema. After apedza mukuklina ava kutanga kufunga kushungurudzwa kwose uko kwaainge achiitwa natichaona murume wake. Kana ndikaenda kubasa ndinomuona. Unokwanisa kuti uchirivhesa motikari ukatarisa marear view mirrors unotomuona anenge akamira. Dzimwe nguva anenge achitokuti reverse aiva tete, anobva atongonyangarika. Chimwe zvekare chiri kuti affecta vana vehanzvadzi dzangu mukomana Shi vakazvarwa vose vaine hurema. Saka zvinhu zviri kutotishungurudza semhuri. Amai vangu vakamboedza kumira vachitumidzira mweya uyu kuti unge uchienda kunogara pavana vehanzvadzi dzavo, but vanhu vakazosvika pakuzviziva tikaitirwa a go back to sender. Amai vangu vakaremadzwa nezvinhu zvakatumidzirwa zvakavarova pago back to sender. Amai vangu vakarohwa chibhakera vakatsemuka shaya, munhu wacho akavarova, hakuna akamuona. Uye zvekare amai patakavaendesa kuchipatara madoctors akabvunza kuti havana kurohwa here nesimbi nekuda kwekuti mabhonzo akaita kutsemuka. Vakatora nguva yakareba vachigara muchipatara vachifidwa neIV drip nekuti vainge vasingagoni kana kumedza kana kuita sei nekuda kwekuti vainge vakakuvara. Zvinotyisa zvinoitika kwatiri mukoma. Handizivi kana kuine munhu wamunoziva anokwanisa kutibatsira avo vanoloja pamba pedu, ameno kana vachimuona muroora uyu kana kuti havamuoni, but chipoko chake chinomuka ende anotoita mabasa epamba. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vakabva kuAmerica pari zvinozvi vari kuUK, vari kumboedza kuzama kutiza chipoko cheainge ambori muroora wavo.
Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi chipoko haumbofi wakachitiza. Amai venyu saka vainge vaine hutsinye kungozi yeumwe uyo wamuri kuti akatsikwa zvikanzi atsikwa nadhiraivha yakuda mari kwakaoma, kugamuchira mari woendeswa panenge patsikirwa munhu then wobva wachizoti ndini ndamutsika after wapiwa mari. Hanzi nyaya yacho hakuna kana kwayakamboenda. Zvakangooma hazvo veduwe, but zvaimboitwa neumwe murungu ainge ambori nemamwe matrack aiti kana kuri kunzi track rikaita accident aiendesa rimwe track paaccident scene, riya rinenge raita accident robva rabviswa pasini ipapo. So vanhu vane mari vanozviita. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Zita rangu muchanditi Amai Rati, uye zvekare ndiri mukadzi ndainge ndichimboitawo mabasa ekutengesa muroad muJohannesburg. Iko zvinozve ndava nematuckshops angu kuno kumasvingo, zvekare neshop iri kuGweru. KuSouth Africa basa rangu randainge ndichiita ndaita zvekufamba ndichitengesa mitsvairo, kutengesa dovi, kutengesa nyimo, maponde, nzungu nenyemba. Upenyu uhwu ndainge ndatova nemakore akawanda ndichingozviita. Ndihwo hwainge huri upenyu hwangu hwekurerutsa urombo hwandainge ndiinahwo kubva zvandainge ndakasiyana naBaba Rati. Baba Rati vainge vari munhu ainge aine mari, but vakabva vachizotanga kundihurira. Pavakatanga kundihurira ndakaona kuti ndainge ndisingachakwanisi kuti ndirambe ndakagara ndichiti ndinogarira kuhurirwa. Ndakazotaura nefriend yangu uyo ainge agara ari muSouth Africa, ndikati kuno zvinhu zvandiomera, murume ari kuita gumbo mumba gumbo panze, ndinotya kuti anokwanisa kuzondiwinzira chirwere mumba. Saka akabva achizoti kwandiri, tsvaka mari uye kuno, ndinoenda newe tonohodha totanga kuita zvekutengesa. Ndakanosira amai vangu vana ndikatanga kushanda, upenyu hukatotanga kutochinja. Ndainge ndava kuzviraramira ndisingachavhairirwe nemurume. Ndakaona kuti upenyu hwangu hwainge hwatambanuka zvino, saka ndakagara kudaro mukomanashi. Ndopandakaedzawo kutanga zvimabhizinesi, but ndakanoita munyama wekuti pandakahodha mapotatoes ndipo pazvakabva zvachizonzi kwainge kwava neCovid. Mukoma apa mapotatoes ainge achiri mumba. Ndakaedza kuti ndinge ndichibatanidza mari kuti ndinge ndichitumidzira mapotatoes kumusha kuti vange vachizonomatengesa. By then vana vangu vainge vava kugara vega because amai vangu vakazoshaika. Ndainge ndakatsvaka maid uyo ainge achigara nevana, asi akazoenda mushure mekunge aona kuti zvinhu zvainge zvandiomera. Ndainge ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichimutumidzira mari yake yepay because iniwo wacho ndainge ndisina kana mari. Mapotatoes ndakasvika pakumatengesa necheap price mulocation. Mari yandainge ndakashandisa pandakahodha mapotatoes handina kutokwanisa kuti ndinge ndichiita marecoveries pamari yacho. Zvinhu zvainge zvakaoma, ndisina kana mari kana yekuti ndinge ndichitumidzira vana kumusha, apa vana vaigara vachingochema nenzara. Apa iniwo ndainge ndisina mari kuti ndinge ndichienda kunotengesa. MaMetropolis vaiti kana vakasangana newe vaikutorera zvinhu ende vainge vachitosunga vanhu. Vana vangu Rati who is 12 nehanzvadzi yake diki vakatanga kurara nenzara. Vaiti vakataura neni paWhatsApp yaingova same nyaya, mama kunoku hatina kana chikafu, hatichazivi kuti toita sei. Shungu dzekuti ndinge ndichienda kumusha ndainge ndiinadzo, asi pekutangira painge pasina. Ndakati ndichitanga kufunga vana vangu ndaitomboyeredza misodzi ndisingachazivi kuti ndoita sei. Ndikati ndoita zvekutengesa muviri wangu here ndikwanise kuwana mari yekuti ndinge ndichitumidzira vana ava mari, otherwise vanokwanisa kuzoziya nenzara. Nerimwe zuva ndakati ndakagara mukomanashi ndopa ndakangovhurawo TikTok ndisingachazivi kuti ndoita sei. Ndainge ndakatongoboekana kwava kutanga kuona mavideos epaTikTok. Ndopa ndakabva ndachizosangana nerimwe video, ndakatomboridarika video iroro. Munhu wacho ainge ari wekuMalawi but achitaura Chishona, achiratidza kuti ainge ari muMuslim. Ainge achidzidzisa zviya zvekuti kana uine mari yako unofanira kuti unge uchiisa cinnamon kana kugeza nerice. Saka paainge achitaura nyaya dzekuti unge uchibvisa bad luck pamari yako,
ende unge uchizokwanisa kuwana mabasa, vanotengesa vachizokwanisa kutengerwa zvakanyanya. Ndopandakati dhuu kufunga ndikati maybe murume uyu anokwanisa kunge aine zvaanenge achitoziva, because zvinhu zvaari kutaura zvinomeka sense. Ndikatarisa ndikaona kuti mumba cinnamon ndainge ndiinayo, ndakabva ndachizoona kuti mucomment section mainge makanyorwa zita repage rekufacebook. Ndobva ndachizoenda kufacebook ndikanotarisa zita rasekuru vaya. Saka ndakabva ndachizotoona kuti painge patori nepost yainge yakabva mukupostewa about 10 minutes ago, yainge yakanzi kana uri mutengesi unofanira kuti unge uchizogeza nemvura, mvura yandiinayo. Kana uchida mari unofanira kuti unge uchizouya, tinokubatsira, mari inoita kunaya muupenyu hwako. Nekuda kwekushaya mukoma, nekuti ndainge ndisisina kana hope, ndakabva ndachizojoina group, because mucomment mainge muine link rewhatsapp group. Ndapinda mugroup muya ndakaona kuti mainge muine vanhu vainge vakawanda, vainge vachingobvunza mubvunzo umwe chete kuti zvino mari yacho tingaiwana sei. Ndakatanga kutaura navo ndikabhukawo kuti ndinge ndichizopinda mumatare. Yainge isina kumbowanda, it was only 150 rands. Vakanditi ndiri kuzviona kuti muri kutambudzika, munoita zvekutengesa kaimi, munoti nyimo dzamunotengesa nemaponde muchamatengesa kusvika rini? Imimi muine mari yamakabatiswa mumaoko enyu. Vakandipa mirayiro yekuti ndinge ndichizoita paTikTok live. Tainge tiri vanhu vashoma vandainge ndisingatozivi, ndikanzi ndinge ndichiburitsa mufananidzo wemwana wangu kubva mufoni ndoita zvekuprinta. Ndakaenda kune umwe muSouth African ainge aine chishopu chake chemakombiyuta, ndikati ndikuda picture iri, akabva andiprintira picture iroro. Ndakabva ndachizotenga micheka mitsvuku nemacandles ered. Wakazoti kwava usiku, mukoma ndainge ndiine huku yandainge ndauraya. Huku iyoyo ndakati ndaiuraya handina kana kumboiundura, ndakaisiya iri mudish ndikanoigadzika pasi pemumvuri wemuti. Ndikazotora ropa racho ndikazvizora kumeso kwangu apo pandainge ndava kuita mhiko dzacho idzodzo. Ngoma nashi usiku ihwohwo ndakawaridza mucheka wangu, ndikatora huku yangu ndikagadzika nemakenduru angu maviri, ndikapfugama pamberi pehuku nemakenduru. Ndakaisa picture remwana wangu. Ndainge ndakanzi unongoti ndiri kuda kuti ndige ndichiita laki rekuti ndige ndichizowana macustomers akawanda, ndozvandakataura. Ngoma nashi hapana chakaitika, ndikati ndezvekunyepa izvi. Asi masvondo maviri gare zvinhu zvakatanga kuchinja muupenyu hwangu, mukatanga kuonekwa zvishamiso. Mukoma nashi nyimo dzaitengwa ndiri pamba ndichifonerwa, munhu aingonditi ndakapiwa mafoni numbers enyu, munotengesa nyimo, mune bhinzi, mune matemba komadora. Ndakazogumisidzira ndava kutoita zvekomisheni kuti ndinotengesera vanhu zvinhu, ndoisa mari yangu on top. Panguva yelockdown ndakaita mari yakawandisa. Ndainge ndava kutozivikanwa nevanhu vemabhazi, vainge vachindivigira stock ndichitengesa mumalocation. Ndakakwanisa kutenga katrack kaToyota Dyna. Mukoma nashi ndo yainge iri dream yangu yekuti ndige ndichitenga kaToyota Dyna so that ndige ndichizofamba ndichizohodha. Mukoma ndakaita mari yakawandisa, ndikatengera rati mwana wangu an iPhone, hembe dzinodhura, ende ndikavatsvakira maid. After lockdown ndakadzokera kumusha. Ndainge ndava kupota ndichiuya ndichizotengesa ndichidzokera hangu kuZimbabwe. Ndainge ndatova nevashandi muno muSouth Africa. Ndava kutomboda kumbovhura kashop kanenge kachitengesa zvinhu zvekuZimbabwe, vana mazowe, mabiscuits nemachips nedovi, asi handina hangu kuzovhura kashopu ikako. Ndakadzokera kumusha, zvinhu zvangu zvainge zvava kufamba. Ndikapiwa kacontract kumakorokoza, but ndakapiwa contract yacho nemaChina, uko kwandainge ndava kutengesa chikafu, magroceries, maviana, marussian, mapoloni, uye zvekare nekuzovhura kakantini. Ipapo ndakaita mari ndikazotanga kuita zvematakshop, ndikazovhura shop hombe. Mukoma iro rinogore manje ndopa zvakazotanga. Ndingangoti kutanga muna December, kutanga kwaDecember ndine kupedza ndakarota ndainge ndichisunga rati mwana wangu nebarbed wire kusvika achizonofa. Then uno mwedzi uno ndipo pandakafonerwa, ndakatovhunduka because sikuru ava vekuMalawi namba dzangu dzekuZimbabwe vainge vasina, plus handina kuzomboramba ndichitaura navo. Saka murume uyu wepaTikTok akandifonera akati kwandiri, ko uri sei mufazi? Ndikati ndiri right. Vakati mwana wako
aripi? Ndikati mwana wangu upi? Vakati Rati aripi. Vakandibvunza kuti Daina iri kufamba zvakanaka here, ndichiri kutengesa here nyimo dziri kupera here nekukasika. Ndikavaudza kuti ndaike ndava nemashopu. Vakati zvakanaka, kusei usina kundiudza? Ndikati sekuru handiti ndakakubhadharai, saka ndakangoti zvakavharana. Vakaseka vakati iwe mufazi, unozviziva kuti uri kushandisa here midzimu yangu pane zvakanaka zvose zviri kuitika muupenyu hwako? Zvino midzimu yangu iri kudzoka ichiti yava kuda ropa, yaneta, kuramba ichingokushandira. Ndakapererwa mukoma. Vakataura zvavanoda. Vakati iro rinogore risati rapera, Rati ari kufanira kuti ange achizofa, nekuti ropa rake rinofanira kuti ringe richizoshandiswa pamhiko idzi dzehurombwa. Ndakaoma mate mukanwa, asi ndo nyaya iripo mukomanashi. Ndiri kuti kana ndikatarisa mwana wangu, ndinonzwa hana yangu ichirova, ndinokwanisa kungoeredza misodzi. Mwana wangu izvezvi mukomanashi life yaari kurarama iye nehanzvadzi yake, ndakavatarisa vari kurarama upenyu hwekuti ndainge ndisina kana tarisiro yekuti tingasvika pakadaro, but ndo zviripo. Mwana ari kufanira kuti ange achizofa rino gore muna 2026. When you post my story, tell me. Vainge vakati muna January anofanira kuti ange achizofa, asi ndakavakumbira ndikati kwete, chimbondipaiwo nguva yekuti ndinge ndichimbofunga. Vakati kunyange ukafunga mufazi, ungafunga zvako, but ropa rake riri kudiwa kumatare kuMalawi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndaita zvekutengesa nyimo, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.